nyangwa asingaone, but kune vanhu vari dedicated kufamba naye, vari kukavha area yaasingagone kukavha. Izvozvo vanhu havasi kuzviita nokuti vanongofarira murume uyu, but vari kuzviita nokuti murume uyu ane grace in his life, zvokuti vamwe vanhu, kwete munhu wani, vamwe vanhu vanodedicata time yavo, maresources avo and everything to lead this man or to walk with this man. Saka Jesu paari kubata murume uyu ruoko vachibuda muguta, ari kuedza kutoparidzira murume uyu kuti nyangwe ndanga ndisati ndakubata, iko kumbotungamirirwa kwawanga uchiitwa nevanhu, unomboziva here kuti inyasha neruoko rwaMwari. Saka waona kuti Jesu iye Mwari pachake akubata ruoko achifamba newe. Zvoreva kuti izvo zviri kuitwa naJesu izvi wambozviitirwa nevamwe vanhu. Pane vanhu vambokubata ruoko vachikutungamirira, but neimwe nguva nekuda kwokuti chauri kuda kuona, chauri kuda healing, unogona kusatenda kana kuappreciate those who were leading you. But unoziva here kuti mapofu mazhinji, it only takes one man, or rinongotora munhu mumwe chete kuti agone kutungamirira bofu. But apa Bible rati some people brought this man. Kureva kuti Jesu ari kuti time yawaitungamirirwa uchibatwa ruoko uchilidwa nevanhu, God was already doing something in your life. Panga patoiswa nyasha pamusoro peupenyu hwako, hongu wanga usati wapora, usati wakuona, but kuva nevanhu vangori nehanya vari dedicated kulife yako. Haisi human nature kuti munhu afunge nezvako nokuti munhu ane zvake. Haisi human nature yekuti munhu anyatsoconcentrata nezveupenyu hwako nokuti ane hwake. Munhu wese ane machallenges ake, munhu wese ane masituations aanoda kuadresa muupenyu. But ukaona aita sekunge asisina nhamo, ari kuita kunge ari kuatenda yako, that's a sign of grace. That's a sign of favor, which means at any level, munhu anongouya muupenyu hwako achikuoffer any kind of help, you need to thank God. Nokuti anogona kuzviita iye pachake achizviitira nenguva yake asinei newe. Saka ukaona atora time adedicata nguva yekuuya kuzohelpa muupenyu hwako, that's the sign yekuti God is with you and is leading you somewhere. Sister Shamiso Jack, you're welcome. May the good Lord bless you. So this man, Jesu haatange nekumuporesa. Jesu anotanga kuita chinhu chaagara achiitirwa nevamwe vanhu, but achiona sekunge ingori nature yavanhu, Mwari havaiti izvozvo. Saka Jesu paari kubata ruoko achimulidhawo kubuda muguta, ari kungomuudza kuti zvaungachitoitirwa nevanhu izvozvo, naMwariwo unoita futi izvozvo. Kureva kuti zvaunofungidzira kuti inature yavanhu kungobatsirana sevanhu, it's the nature of God yaakuoperata muvanhu vari kurangarira upenyu hwako. I'll repeat again. Jesu chamupa kubata ruoko rwebofu kuti abude nebofu muguta, ari kuedza kuminista kuupenyu hwedu nhasi. Kuti unoona here kuti zvawanga uchiitirwa nevanhu, murume uyu bofu paabva kwaabviwa naye handizive achiunzwa naye kuna Jesu, isign yekuti kana vanhu vambouya newe vakakusvitsa pano, inini Jesu ndikakubata ruoko ndichienda newe somewhere. Nyangwe ndabvisa vanhu ndirini ndakubata, but ndiri kungoita zvawambenge uchiitirwa nevanhu, zvekungolidwa nevanhu wakabatwa ruoko. In other words, Jesu ari kuti ivo vanhu pavanga vachiita zvawanga vachiita muupenyu hwako, already Mwari vanga vachiminista muupenyu hwako in that level. Wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu. Ndakamuziva mumwe munhu achitaura kuti munhu yangandipe this kind of help, angandipe mari iyoyi, angandipe kamari. Inzwa, munhu ane kukomplaina mukupiwa, mukubatsirwa, haisi mari yawashanda yauri kutambira. Ihelp yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi, but munhu anosvika palevel yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu, isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is, mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazvire kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yaakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina
anawo but asarudza kupa iwe, but iwe unogona kusaona Mwari nokuti une breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell you this. Murume uyu akauyiwa naye kuna Jesu. Some people brought a blind man to Jesus. Vana ava hazvireva kuti havana zvekuita, hazvireva kuti havanawo dzimwe hama dzavo dzinonetseka, vanhu hazvireve kuti havana situation yavanoda kugadzirisa netime yavanoda kushandisa. Ukaona Bible rati some people brought a blind man to Jesus, zvinongoreva kuti murume uyu anga ane grace dzaaifanirwa kuappreciate. That's why Jesu akamubata ruoko akafamba naye. Jesu ari kuti zvinoitwa nevanhu izvozvo zvina Mwari mukati, nokuti naMwariwo futi anogona kuzviita zvaunga uchiitirwa nevanhu. Saka vanhu pavanga vachikuitira, it's by the grace of God. Unogona kucomplaina kuti apa ndichiri bofu handina breakthrough yangu, but yekuti usvike pana Jesu hauna kusvika wega. Some people brought the blind man to Jesus. Kureva kuti ivavo vasina simba rehealing, but vane a distance yavanokufambisa out of love yekuti usvike pana Jesu. Hauna kuuya wega. Eya havana simba rekuti upore, but vane tsitsi neupenyu hwako dzekuti vanokusesedza nekukusvitsa paunogona kuwana help. So kubatwa ruoko kumurume uyu naJesu, it's a picture yekuti we need to appreciate whatever help inouya mukati meupenyu wedu. Tiregere kuva nemweya wokusatenda tichitaura kuti aiwa abatsira hake, but ona situation yangu ichiri yakakura abatsira hake. We need to have a heart very thankful always. Nemweya wokuappreciate nekutenda. Zvingava zvidiki zvinoitwa nevanhu muupenyu hwako. Pane nguva yekuti mindset dzatinadzo varume vazhinji vekuAfrica, sekuti kana une mudzimai kumba, for example, haasi kuenda kubasa riri formal, anoswera pamba. You take it for granted kuti kuswera munhu anongoswera akagara pamba. But time yaunozo understanda musi waunozongoswerawo pamba, let's say iye afamba kuti maswera mese, unogona kunotisa kuti misikanzwa ine vana, especially namune vana vadiki, vanoda kumonitwa nekudii, mwana anoda kugezeswa, pamba panoda kutsvairwa nekudii. Unotozoona kuti munhu wauri kutarisira pasi uchiti haashande angangodaro achitoshanda zvinorwadza kupinda iwe, but nekuda kwokuti mudzimai wako, mumwe wako, munhu wako, you can take it for granted. Kusvika musi, sometimes we learn things pazvinobva patiri. Munhu paanosunduruka pauri, unotozoona kuti unogona kutoita nguva usina kusuka nepoto chaiyo kana usina kuwasha. But zvinhu zvaunongotora casually, zvaunongoti zviri common, zviri obvious, zvokuti unopedzera wakuti kutaurira munhu rafu kuti hauna kubasa kwaunoenda, unongoswera wakagara panapa. But taking care of the home or the house, it's something else. Chimwe chinhu chekuti unogona kusavalua, but unozo experience musi waunoswera uchizviita wega kuti pane nyaya, pane basa. So sometimes we fail to appreciate, yet it's the hand of God reaching out to you to help you. Men, people brought a blind man to Jesus. People, not one person, people. Lanu vakaunza murume bofu kuna Jesu. Zvaingoda kana munhu wani kuunza bofu ili kuna Jesu. Saka Jesu paari kubata ruoko achifamba naye ari kumuti, iyo yekuti unobatwa ruoko uchitungamirirwa inowanzoitwa newani munhu. Iwo waunzwa nevanhu kuna Jesu, but Jesu ari wani akubata. In other words, Jesu ari kuti uri kuona here kuti wani munhu aigona kuzvikwanisa zvokungotungamirira iwewe, but wanga une grace, wanga une favor, zvokuti mulife yako wanga une vanhu vakadedicate upenyu hwavo netime to reach out to you to help you. It always reminds me of the book Mark 9 painotaura pamusoro pababa vanouya nemwana wavo kuna Jesu vachiti, mwana wangu zvikamubata zvinoti mumoto nemumvura, vadzidzi vako vakamutadza. Mudhara uyu aingoona the negative. Chimwe chinhu chaaifanirwa kupupura nekutenda Mwari chiri positive ndechekuti
moto wakatadza mwana wake. Moto wacho chaiwo wakatadza mwana wacho. Ichokwadi kuti vadzidzi vakatadza kubvisa dambudziko iri pamukomana uyu, but dambudziko rakatadzawo kubvisa mukomana panyika. He was still standing. Achiwira mumoto nemumvura, he survived. Akararama. Hauwire mumoto for fun, hauwire mumvura for fun. Ukatoona situation ichikuisa imomo, the target iripo is to kill you, to destroy you. But this boy survived. It also takes me kunyaya mukadzi with the issue of blood. For 12 years she was bleeding and she survived. Bleeding ukaitarisa ukableeda for a month, ukableeda for 5 hours. Ingo yakareba kwazvo, unogona kutofa. But she had this challenge for 12 years and she survived. That's another dimension of grace upon a life. And this is what we are doing. But kungova nemoya wekutenda nekuappreciate Mwari, unovhura mikana mizhinji nenyasha zhinji dzidururwa pamusoro peupenyu hwako. Hama dzangu, ndafara kukuonai. May the good Lord bless you. Munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Usafudze kuti vanhu ivo vakafanana, vakatosiyana. Mulife mune munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Vanhu ivo vakasiyana. Kune vanoda kana moto waakudziya, vasingakujoine kana uchitsvaka tsotso. Pane patinotsvaka tsotso tese sababa naamai kuti upenyu hwedu hudziye, but shasha kana yadzirwa yakudzinga futi amai. Amene wandiri kutaura nezvake se. Amene unogona kubvunza ari pasaidi pako kuti hausi kunyanyodzirwa here. Takareserwa moto. Hakuna anoramba kudziya moto kana kuchitonhora. Hakuna anoramba chakanaka kana upenyu usina kumira mushe. But Satani harizaine kuti kana ndakutadza kumvura chidziyai moto. Anoti kana ndakutadza kumvura ndokubatirai kumoto. Handling a blessing is subject inoda kudzidziswa vanhu, because we all love blessings, but handling blessings is subject to ombe. Hama dzangu, chinhu chese chaunoti ukatarisa chichikufadza, gona kuva nemoyo unoda kuonga Mwari nekutenda Mwari. Vanhu kana uchiita chinhu chichida pasowe kana kuchechi, usaite wakatarisa munhu. Ita wakatarisa mchinjiko, wakatarisa Mwari. Nokuti pese paunoona munhu, unoona sekunge une zvauri kuitira munhu. But ukaane pfungwa yekuti ndiri kuitira Mwari, chinodena ropafadzo. Uye hazvikupe kuneta. Ndikudze hama dzangu, chinonzi munhu chinenge iwewe, chinenge inini. Hachigutsikana, hachitende. Unoita zvakanaka oshayiwa kugamuchirwa nekutendwa. Parega ndikudzosaura moyo kuita zvakanaka. Anotenda zvinodarika zvese zvaungada Mwari. Nyasha dzaMwari dzakatirwira mukorona. Nyasha dzaMwari dzatipa upenyu kusvika pano nhasi. Idzodzo bedzi, usina zvimwe zvawatarisa, anoda kutendwa. Kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une wakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo, inyangwe mukushaya, kati nayo yekuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazaona nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi, munoziva kuti nzara chaiye kunzwa nzara iropa fadzo. Reganitsananguri. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kuti unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ichiti Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa.
every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotoendeswa ku maintenance. Indaisi kuti zvaifana kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu nekuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unoziva dai kusina nasa vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa nasa vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizwa Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana kune vana vazhinji vanotowana but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako ikangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizwa Mwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwari. Vese vamunoona vachida zvakaipa, zvakanaka vanozvida. Tinovasakisa kuti vaita zvakaipa vachida zvakanaka, vakagumira pakuda chete. Asi havana kugumira pakuda Mwari anovapa simba nekuti vagone kuregedza izvozvo. Wese ari kurarama muuipi zvakanaka anotozvida, asi kuda bedza hakugonese. Kusvika wagona kubatira pane izwi rinoera, wabatira pana tenzi Kristu, kana wabatira paari, ndo pane kudzikinurwa nekuponeswa. So ndokureruka ndokunaka kwazvo. Iyo Mwari vachitipa mwanakomana wavo zvavakatipira Jesu, kuziva kuti isu hatigone kana tiri tega. Hatina zvatingaita tiri tega. Mufaro kune vanotenda. Mufaro kune vanotenda. Tega semunhu haugone kusvika waenda wanobatira paizwi remuchinjikwa, wabata pamurumbwana pamweya mutsvene, ndiye anotipa kugona kuti zvinhu zvigone kuendeka. Kana ndaifunza kuti Peter ndiye akasimba pavadzidzi vese. Kana Jesu paakabatwa muGetsemani vese vakatiza, Peter hana. Saka ndaifunza kuti ndokusimba. Kusvika ndaverenga kumberi pandakanzwa kuti pane musikana akaona Peter. Zvikanzi uyu mumwe wacho, Peter akaramba ka3. Kuti Peter hatize anoteera kuti arambire ikoko. Ikoko ndokwa kumusangano harovhe anozorambira muno. Ndo manenge achiti zvazviite. Izva komadi kusauya. Pakangoimbwa so maimbire wayaya. That's right. Paitwecha ko wadi kurova. Mweya wa Peter wokuti anoramba ari muno muno. Apa ndakubata. Peter wabatwa. Ipapa pane zviri kutoonekwa zvisiri right na Peter. Kuna atoonekwa kunzi hakusi kupfeka. Ndi Peter ye. Iyi hairstyle wanga wanayo last week. Ndi Peter ye. Apa ndokubata apa. Haurovhe ayo. Unoteera kuti urambire muno. Moyo wacho handina iwo. Wokuti ka munhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu, Mwari rangarirei murume wangu. Ina handizvigone. Agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka. Iwe pane kutsungirira kune madzimai kwekuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara. Tigarire izvo. Zvigone iwe. Gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted. Handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva, but there is a Jordan River that respects somebody's name. So you need to be humble. Mwari anenge achingotona ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Varume vari 3 vava vane strength in different areas. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Inda vachida kuziasosita nemazita aya. Ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari.
ukadawo zvawada munguva yefemine, shedza Mwari waIsaac akamudza kuti dyara mufemine munzvimbo yegera, akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa, namatawo kuna Mwari waJakobho akamurangarira kumba kwaLabhani, akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Dzekuti imwe situation uya Mwari avaite mistake. Avakupe bhachi rekuti ukarova Jorodhani haripatsanuke. Mwari havaririse mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari havaite mistake. Avakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Moses anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea. Tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Moses anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English.